Asi ndorambo kutaura nezve ma-advantages ekurara wakashama. Kurara wakashama, yes. Right. Munhu akasikwa kuti arare akashama. Right. There is no excuse pamunhu akaroorwa kurara nemapijama. Kana uine murume mumba muchirara mese, kana kuti mukadzi mumba muchirara mese, haurara wakapfeka. It's very unhealthy. Ndochokuudzai. Ipapo hatina kana excuse. Kurara wakashama even uchigara wega kune advantage. Muviri wako unobreatha. Izvi ndotaura chokwadi. Muviri wako unopindwa nemhepo. Kuzasi uko kwamunogara makapfigira hakusi health kugara kwangu dai. Kurara wakashama, one only reason handikati usarara wakashama, kana mukova wako usingavharike mushe, uri pamba pasingalokeki, then that way I can have an excuse. Kana une vana vanongopinda mumba. That's why vana munofanirwa kuvadzidzisa mumba mamama nadhedi hamungopindwe. Vana venyu vanofanirwa kuziva kuti mumba, kana une vana right now, dzidzisa vana vako kuti mumba hamungopindwe, unonoka first. Toilet inonokwa first. Sitting room chaicha uchipinda, even wasiya vana baba room, you knock first. Itsika yandakagona kudzidzisa vana vangu, zvine ma-advantages. But kana kuri kurara, muviri wako ukarara wakashama, you won't have to adjust temperature. Ukaona uchiti mumba mako ita heater on. Ukaona uchiadjusta heating yemumba mako bedroom, kuriya kuti uri kurara wakapfeka. Kana uchirara wakashama, zvinoadjusta muviri wako, unokurumidza futi kudziirwa. Right, imwe advantage. Ukarara wakashama zvinoratidza kuti uri ready for murume wako, for your partner, uri ready anytime. Zvinogona kungoita. So kurara wakashama kana uine murume wako mumba kuno improve even your relationship yenyu sexually. Ikandi kwiridza chia kwirira pamusoro, yes, kwirire handichaikwiridza kusvika pamusoro soro, right. Chimwe chii chandandimbofunga, unoziva kuti mabody parts enyu anosweta muwaya ukarara wakashama anodzikira kusweta. Minhuwi chaicha inoita mishoma, ende munobva wanzwa kufefeterwa, especially kunhengo dzenyu dzekuzasi chichi. Kunoda kuti kupindwe nemhepo. Musaita zvinhu zvakaita se vana yeast infection ana UTI. So kuvanhurume munopfeka tight underwear, muchivata uswera unayo uchididi, zasi kwenyu mabhora enyu anoda kurelaxa. Ukarara wakashama anorelaxa. Zvinokubetsera even pa reproductive count yako, zvinokubetsera even pa quality yehurume hwako. Izvi ndakazviverenga kumabhuku ebiology, handisi kuzvimake up, zvinhu zvandotoreva. Okay. Dzimwe dzenguva munorara makapfeka as chiradzo chokuti hausi confident nebody yako. Uno munhu chivarara wakapfeka, so kurara wakapfeka nokuti haupana confidence nebody. Unofira zvimwe zvinhu zvamunofunga zvakashata pamura zvinotomboshata. Zvakangouya mupfungwa dzenyu, wakangotukwa nemunhu wani, wakangoudza hapana chakamboshata pauri, rara wakashama. Ende vanhu vanorara vasikapfeka vazhinji vacho ndo vanolaita light futi, vanodzima light tivate. Ndo vanoti baby mukatirare, baby mukati, makatorara mukatirara zvinorevei? Rarai makashama. Kana munhu akaroorwa kana kuroora, especially mimi worse, munofanirwa kurara makashama. Sorry. Nokuti tinodzirwa usiku, topiswa, todidi. Antoona, tinofanirwa kurara takashama. Chimwe chii, dzimwe dzenguva kwanza hanzi miviri yedu tikarara takapfeka, sometimes inostore fat panhu tokuibhena. Izvozvo zvazvakanyorwa. Unless hako une chirwere chacho kudii chekufamba usiku. Kune vamwe vanokarwa vangofamba vakashama. Usafamba usarara wakashama. Kana uine chirwere, kuna vanoita sleepwalking. Zvinokaita sleepwalking ichigwere chotozikanwa chiriko kwelo, but zvikaitika kumusha manje. Vamwe vanhu vanonzi varoi vava inenge iri sleepwalking.
vanomuka vofamba vakashama. Kumusha kwavanotorogwa. Izvo inongori chirwere chesleepwalking, chotori common. Sleepwalking munhu anomuka ari kuhope achiita zvese, anoita zvinhu zvakawanda ari kuhope, so kuita ari kuhope. Kumusha munoti vanhu vakadero varoi, no, which is wrong. So kana unless une problem yesleepwalking, yes, rara kwakapfeka, because ungazobuda ukaratidza vanhu kushama kwako. Saka chimwe chii, rara ma-hours akaringana. Ngatirarei ma-hours akaringana, ndozvadada ngokudza chete. Thank you.